Ziva muneta vateereri Sly Media TV inepfenyuro yakagamuchirwa pasi rose nevana vezvizvarwa zvemuno muZimbabwe. Inini nasu uno pamwachete natarumbidzwa Rudhenya tati isusu regai timbosvika kwamadzibaba amasango timbosvikawo pasejari pavo tinzwe kuti basa ravari kubata ringabatsira vanhu vari kudzodzikana mukati meupenyu hwavo nezvakasiyana siyana, vakaroiwa, vanoshandisirwa zvikwambo, vane miri inorwadza, vane urwere hwakashaya pundutso kuzvipatara, kuti vatiudzwe kuti ivo pachezvavo ndezvipi zvirwere zvavanokwanisa kunge vachibatsira, uye nekuti varoi vanovaitawo sei nedzimba. Kamazuva ano mungoziva kuti vanhu vakufungidzirana, handitika toda kuti tidzonzwa nyaya yekuti central locking inoitikawo futi kunoku here kwamadzibaba amasango. Chiruda chatoda kuti mugare muchiziva ndechekuti garai makasubscribe paSly Media TV kuti usasarire. Zvinonyadzisa kugara uchimoudzwa nevamwe zvabuda paSly Media, zvabuda paSly Media, asi iwe uchigara uchiona asi usina kusubscribe chete. Imboita wekutanga kuti uzive kuti aiwa kuSly Media kune program yamadzibaba amasango yalodwa ikoko. Iwe ndiwo uchifamba uchitaurira vanhu vachinji vari paSly Media. Tinoziva kuti 276,000 followers, number one, we are on top. Asi vazhinji vacho pa 276,000 apa ndo vasina zvinonadza kuti tinotopfuura 500,000. aiwa kana ndinodada nemi nerutsigiro rwamunotipa. Regai tirege kuwanza munamato sadza richipora. Regai tipinde muchirongwa iye zvinezvi tinzwe madzibaba amasango kuti nyaya dzema one on one dzakamirawo sei. Nokuchingamudzai madzibaba amasango paSly Media TV. Yes, tinotenda baba, tinoti kwaziva ikwaziva yanditeka. Tinotenda katsike kutanga muchiuya panapa, tinotenda nekuti tisangane zvekare. Manga muchiziva kuti Sly Media TV ndo nhepfenyuro yenhau iri pa YouTube yakakura kupfuura dzimwe dzese, tiri pa number 1. No, ndanga singazvizivi. Asi kungoita kuti kana muchinge muchitsigwa kudai ndokutofamba kwebasa plus tukutodzwa kudai ndokutoziva kwacho. Tinotenda aiwa hamuna kurasika nekushanda neSly Media. Tinotenda zvikuru kwazvo. Nhasi unoyu tauya kuti tizokurukura nyaya dzakasiyana siyana. Tinoziva kuti mimi ndimutungamiriri wekubata kweApostle Faith Church. Vamwe vanhu vangada kungoziva muchidimbo kuti iyo church yakatanga rini, tisingadzokere zvedu kunhoro ndekuti makazotanga asi toda kungoziva zvechurch. Church yedu yakatanga 2010. Yes, 2010 ndipo yakatanga muno muHarare kurugare. Muno murugare ndimo yakatangira, yakasanga spread hawo ichienda kunana Bulawayo, Mutare, Masvingo, Darweni, Rushinga, Tikihaki, Karoi, Pindura, kwese kotiriko. Yes, ikaitarazana mna Gweru, Gweru town Maruzeva, unalowa Gweru unana Chundura, kwese koko iriko. Kune masangano ese koko. Chiri kukudza basa raMwari kuti ritekeshere Zimbabwe madzibaba amasango. No, kuchinokudza basa raMwari ndo basa ratinenge tichibata isusu kureva kuti vanhu vari kupona. Kureva kuti munhu akapona anenge akutova neniwa anu idenda namari chichipi iyoyo. Kureva kuti vakuda kuti kana vachinge vapona oramba vari muimba yani yaMwari. Kureva kuti vanenge vautotenda zviripo pakubatsira kwanenge wakaitwa vanhu. Yes. Nhasi unotauya panapa pasejari. Tanga tichida kunzwisisa kuti kubata kweApostle Faith Church ine sejari nekuti kozoti kumasowe musiyano wekushandirwa uri pakuita kana muri kuchechi munongopinda chechi chete here vanhu vozobatsirwa kunoku, kana kuti pane urongwa huripo hwekuti kunoku kunobatwawo zvimwe zvinhu zvakasiyana nezvinobatwa kuchechi. Chinoitika ndechekuti kuchechi nesejari zvinhu zvakasiyana. Like izvo zvakafanana muno muHarare ndine mabranches akati wandei kwese kunana uchiwo kunze machipisi handiteka. Kureva kuti panapa sejari ipanoitwa private one on one. Munoitwa secret yako. Yes, private one on one. Fanike sesu katinodziri macelebrity tesingade kuonekwa kunzi ndazoenda kwamadzibaba. Makangopawo nguva yenyu makatongosvikawo muchiri makatedza kiu munongopindawo mega nemupi muno mototaura nyaya dzenyu topedza mopirwa minamato pasina mwana vari kunzwa nyaya dzako. Saka iprivate enditeka etinge tichiita pamasowe. Tinonamatira zvakare totobatsira vanhu zvakare. Zvodai masvikana pafunga maona pakatozara. Mapana pakazara vanhu matende aripo kuti pane minamato uri kuitwa ipapo. Taona pakazara vanhu. Saka kuchinitika chekuti pamasowe
ndo patinosumudza vanhu kuti iwe simuka handiteka munhu woprofitwa iwe simuka munhu udasi woprofitwa tizopa wafiti vanhu munamato kupi kumasowe koko tinopa pachichekerera handiteka yes kunoko manje kuendwa private kunoko ndokune minamato inenge singa zvafana kuti minamato emugoti minamato emakizi iyo minamato emahari yemagirazi hatikwanise kuti tiende naye pamasowe kuti takaenda minamato egirazi minamato ano kunepone zvinoitwa ikoko kuno kunozvitwa zvinoitwa kupi kuno kusejari saka kana takuti sejari zvinoreva kuti munhu anofanira kunge achikuzivisai asati asvika kuti ndiri kuuya here kana kuti munhu unongouya ongosikoze munhu rungoenda zvakuparira tongosikoita vanhu vanoto pane madhezi atikaona kuti tino madhezi anoitwa kiu yekuti asi munhu haungofanira kuti muri kweti ouya kozoti kuna vamwe vanoda private yavo yavanotobhuka ini yavanototanga vatobhuka private yani yavo otopiwa nguva yekuti ase yokusvika zvakare saka ndo zvakanakira chisejari inokuti chero kana wana Harare hospital chero naparinyatwa unozoti waonekwa mukiwo zonzi aya inyaya ida kuti wane nguva yekuenda kusejari handiteka kureva kuti wakuita kuti one nani nachiremba chiremba ndipangwanisa kukubatsira kuprivate handiteka kana kuti nguva anokwanisa kukupa sejari yekuti isu vanogona kutokudza tano choose option yauri kuda wewe kuti unoda kubatsirwa kwakawandika ndoda kuti uchiya kuprivate handiteka iwe ndiwe unoziva nokuwana kwako handimapona saka chero nokuti kwatiri kuchinamato kuno kuti kune vamwe vanhu vasingadi kuya kuonekwa pamasowe pakaungana vanhu vanoda kuti akaite private yangu saka tototi kuno kusejari ndizvo zvakanakira sejari munhu anouya waita private yani yake zvabva zvapindura mubvunzo wangu wanoida kutiwo saka anouya kuzobatsirwa munhu anonamata chechi yekubatana kuapostolic faith church chete here kana kuti munhu wese ane dambudziko munhu wese like vazhinji vanotozara pana pasejari avasi vechechi ba vazhinji tonenge varodzimwewo chechi wanditeka dzakasiyana siyana wanditeka yes saka wazobvunza munhu tunamata kupi kuti ungobatsira vanhu chete handiteka yes masoko ndikune kuvazara vana vedu dzimwe dzenguva vana vedu vakatoa dambudziko hombe anokwidza uya kupi uya kuno kwanditeka yes kana vari vana vedu sangano atishiri kuhambisa mukiu vanotongopinda unodhorosa pane imwe dhorosa idroko ravanongopinda nanoita se utobatsirwa woita se wodzokera mazuva ano muzimbabwe nekuda kwekushayikwa kwemabasa vanhu vazhinji vave kuzviitira mabasa avo emaoko pane here zvinoitwa kumunhu ari kuita basa rake remaoko asi riri kutadza kumupa pundutso yes kureva kuti inzwa baba vazhinji voita basa remaoko asi chinhu tinochoti basa remaoko ronoita iro rinogona kutosungwa basa remaoko roro ushereketerwa handiteka 2 pamusika penyu tomboti muita zvemusika muchitoshanda mega mega makata kiuso moteterana godo kuti ndingari kutenga autengerwa rega nditi mubatira zvakaipa nditese zvinhu zvake zvibo zvinoitika naizvo zvinotoitika izvozvi handiteka saka mabasa emaoko pama small scale vanhu pamusika chaivo makatombowana nguva yekufamba ka muchitombobvunza munonzwa kuti variko motozvibata kuti ashuwa zviri kuitika yes saka vanhu vane musika vazhinji ndivanouya kutoungana kuno kwachitwa minamato vane mashopu vazhinji ndivanouya kuti kuungana vachitwa minamato chero vanozvichero chaizvo vanochera zvichero chaizvo zvekoti zvanditeka rinonyangarika karombonyangarika aridi noizi handiteka 2 runoda kana usina kugadzirwa manza yako isina kuchena kana isina kuvhurika unoona kutochera apa kutadza kutobata gold drip iroro animapona kana muchiti kuvhurika manza muri kuedza kutaura kuti manza yako kana yakavharwa kuno vavengi vanobloka manza yekuti ungosangana nemunyama chete usawana chinhu chakaita se chakanaka imimiwo pachiuya munhu akapenya manza achingosvika kuti mapiki 2-3 utonoti arwa dombo ina riri kupenya inyaya yekuti panenge pagadzirwa manza kati maina chinenge yagadzirwa wanditeka kuti zviendedzane ukwanisa kubata chinhu chese chinooneka zvakafanana mumashops chaimo mutauni wanditeka chero tinofamba marokesheni mumashops akawanda yawa mwana unoona mushopi inopindwa vanhu vakawanda imapindwa vanhu vakaita se vakawanda fanike mazano kwadzara mapartition mashopi mutauni kwa andokona kurova kuti kana usinawo minamato ikasimba unogona kuswera usina kutengesa kana kutengesa shuga 1 chete handiteka umwe atengesa makesi 10 makesi eshuga 20 makesi eshuga kureva kuti anenge akafambawo akapiwa minamato yes saka mataura nyaya yekuti munhu unogona kuvhurwa manza saka zvinoti munhu wagara unozvarwa uine manza yako ka yekuti zvinhu zvako zvikuitira yes munhu wese achitozvarwa anotozvarwa akapakata chipo chake asi kuno vanozoita vavengi vanozoona kuti auya nechipo chakanaka uyu ngatimutorere chipo chanditeka kana kuti vakatadza kuchitora munhu chibhuroka zvototadza kufamba zvakanaka ino kuti vamwe nguva muchitokura maitorota zvakaipa asi motoziva kuti chokwadi nini chaenda itorota yes kukura mozoti hope dzangu dzakutongovhara zvakutongovhara wena inyaya yekuti pane vanenge vachitokuhwisa usingatoona
Anipapona. Saka ndosaka pakatoti saka tiripo simanje vanomweya manje takuti iwe ngono chipo chakurota wewe. Uchitwa kakutoti waitota zvaitika. Iwe ngono chipo chiwo chekuti ukaita chakati chaitobuda sei izvozvo. Asi nyiko zvino zvasuda sei zvisikubuda nenyaya kuti ukashereketerwa. Saka zviriko. Saka murara kuti godo rakatowanda zvekudaro munyika muno. Kuroya vanhu muzati ndipatotaura kuti kuroya. Vanhu vanofunga kuti kuroya kumuka usiku chete. Kuroya kuri pakawanda kuita setitsanangurire baba kuti watina pakawanda need yekuti tinofana kuenda kwa madzibaba kuita godo kuitira munhu godo so zvinhu zvemunhu zvoredza kutofamba nenyaya yekuti nangoita godo chete zvinhu zvaningizvoka Islamic yarigokura vanokura zvinhu zvakazvidonere pasi saka shoko yataura inandideka rinotokwanisa dambudziko pauri iroro shoko chete saka nzati mashoko anobva mukanwa ane simba vanhu vakazokuti uri muroyi unogona kuramba unongoita hapana kung'anga kwandakamboenda hapana asi tonza baba emimika muri muroyi imi anditenga shoko rati mashoko anotaurira kuwana ane simba anditenga saka dzimwe dzenguva wakati zvitaura zvezvoka une imwe chispiriti chatouya pauri wewe chapazotaura mashoko api iyayo saka kune chispiriti chonje chakutoshanda ani mapona kozoti mumwe munhu chicheyo zati makambodza chinzi amai vako vakakugumbukira kuti vana vakuvatengera namatenisi vana vakuvatengera chakati saka kana wakatogumbuka mudzimai kura zvinhu zvazese zvavhara ndikuonaka iwe utori uchereketwa ukatonaka utori pasaidi pawo anditi apa amai wakavaisa profile picture pafoni pako pawhatsapp pako asi ivo vari muvhuva nechigumbu yes ani mapona kureva kuti zviriko ani mapona kozoti kune mumwe munhu kutoti izvo zvanditeka uchiti ndikutengesa chakati nditeka kune mumwe munhu anoita godo newe kuti uyu tengesa chakati anditeka zvinhu zvake izvizvi ngazviparare kozoti kune mumwe munhu ari uroyi anoda kutora mushonga usiri wokumuka usiku mushonga chichakutongokureverera kuti zvinhu zvako ngazviite sei achipfungaidzira kuti zita ranhi ngaridzime zvamuchiombera ikoko achidira bute pasi zvafana chete nemabasa edu atinoita profitari kundinwa mumaprofita ndine vantiwane godo muzvanandika yes chero dzimwe nyanga dzinotone chifuti dzinotone godo mumwe munhu akatonza kuti masango kwamasango mazano kuri kuzara tinosangana nemushonga panze apa baba yakawanda chikandwa andimoonaka kutoya kuti vanhu vasaita sei vanhu vasaende ikoko masvibe mwoyo kutoenda ikoko anditeka saka unoziva kuti mumwe munhu anozoti asviba mwoyo nokuya kunoko agara tindirozoti dzonzongazoti sikwekeke apepuka mayo zoti kuyekuye zvinhu zvaita sei zvaitondifambira kuya saka vanhu vanorwisa saka vanhu vanoroya zvakasiyana siyana saka uroyi uriko wakawandisa saka munhu ane chikonzero chekuti arambe achisvika pamweya nguva nenguva zvakafanana nekuti kana iri motikari inoenda kusevhisi munhu anofanira kuuya kusevhisi yes munhu anofanira kutoenda kusevhisi baba dzasomona panapa tino madhezi atotopa kuti mazuva akati neakati anditeka uya muchiitwa minamato kuri tinofanira kuti chero zvinhu zvako zvichifamba unofanira kugara uchionekwa kuti zvinhu zvako zvakajeka here ani mapona chero motikari chako chichifamba nayo pane panguva yototi motokari injiniyeri raiti asi kumakumba kwakusiraiti kuda kusungwa kwanditeka saka kureva kuti matambudziko dzimwe dzenguva zvibizinesi mwana chichifamba asi wasanga dambudziko kurwara kuti kunotuna mwana chichewo vandoroyiwa zvekutosungwa mbereko chaizvo umwe munhu angoti anditine mari isingaite asi mbereko hana dambudziko rembereko muroyi ndokwanenge apinda kurwadzisira ikoko yes asi chiti mari akuita hako mari itozikanwa kuti une mari chaizvo asi kumbereko takubata mwana haumubati ani mazvona saka vanhu vane matambudziko akasiyana siyana ende vanhu vari kureva zvakasiyana siyana naika saka tatiri kutaura zvekuti ivo vanhu muno muzimbabwe nekuda kwokuti hakuna mabasa zviri kureva kuti vazhinji vari kuzviitira saka zvova kuti kune vakatanga kuzviitira ivava unogona futi here kuita protection yekuti usazoatakwa nevavengi ndosaka kuti tataura kuti vazhinji vemashopu vamwanotoya pano mabhizinesi yakasiyana siyana vazhinji vanotoya papi pana vachingosimbiswa zvinhu zvachiita zvichifamba yes okay saka ndafarira zvinhu zvamataura madzibaba kuti kubvira pamusika panotengeswa matomatisi panogona kuitirwa godo ukambona munhu anotengesa matomasi anga watenga motikari kana kutenga imba vakaendesa vana kuyunivhesiti asi mumwe munhu madomasi aya matengesera pasi asi mumwe munhu majaziva kuti nhenga kutengesa naabudira nenyaya yemadomasi anonobhomba papi ipapo nemushonga saka vanhu vanotoshereketa kana airtime chaiyo ngairoyerwa kutengesa airtime baba unotoroyiwa zvakatodhakwa mapona kutoroyiwa chako zvinoroyiwa zvakadhakwa otore munhu ini ndikutengesa asi apo handisimbotengerwa ini handiteka asi unari pasaidi pangu akutengerwa asi kutengesa chinji chimwe chete
aiwa nofunga vanese vari kuita zvemabhisimusi vari kuita zvavanoita vari kuzvinzwira noti chishona chinotaura kuti chiri musakasaka chinozvinzwira vanhu ivava vakasununguka kungorova runhare rwuri paskrini apa vachiuya kuzobatsirwa vamwe ndati maprivate avo ndamaprivate avo vamwe ndaisi baba totoshuka chiro mukiwo mati nyare vanhu tinongojoina kiwo titongobatsirwa wojoina kiwo tese utobatsirwa andimapona yes saka tatinoda kuti pauprivate ipapapa munoita here mamwe maprivate kudzimba dzevamwe vanhu kuti vasingauye kusejari nekuti vamwe vacho hatitomboda kana kusvika usiku kusejari fanike isusu macelebrity kuti no kana usati wane dambudziko kana usati wane dambudziko kana pasina dambudziko hauzvione zvakakosha right kana dambudziko ranaro manaro imimika inoti munotouya kunoko anditihasinei kuti panapa pamba anditika saka private hazvinosiyana kuti wotiumba kwako iwe wakatanga wauya panapa simba rohove riri mumvura kuti wakauya panapa tine miminamato yatisingakwanisa kutakura kuya naye kumba kwako tauya panapa tarongera namatare panapa tapedza kurongera matare panapa tichikudza kuti tiuye kumba kwako iwewe tinofanira kuchifambisa zvakadai toya kupi kumba andimapona yes ipapa madzibaba muchitsanangura nenyaya yehuroyi handitika kuti kuti vanhu vazhinji vane godo saka vanhu vazhinji zvavane godo kudaita ivo varoyi vacho vanobatwa here kana tasvika kubasa kwamadzibaba masango varoyi tiri kufumura chokwadi varoyi tiri kufumura yamabva mandiyeuchidza pane imwe vhidhiyo so yandakamboona ichitenderera yamakaedzwa pasowe chaipo munhu akauya so asangane chimwe chinhu chaangana achazoti rwendo rwekugwerera katobhula wayo achazodhukupa makasangana zvakadaro vanhu vakawandisa kwese kwatatenderera kazhinji tiri kungoita basa sezvarira nditeka asi nyaya yekuti isusu vamwe vanhu vabva asatambona vachiita chakata nditeka tichatodedza kuti mwei muzvionera nditeka kureva kuti vanhu vanouya ane faith yekuziva kuti kwandiri kuenda zvinhu ndase zvinofamba nditeka asi kazhinji basa riri kurohwa vanopupura ndivanotaura vari paground vachiona handiteka munoziva sei ndabata nenyaya yevaroyi mataura imi kuti vanhu vane godo handiti saka zvavaine godo ini ndikauya kuno kuti ndikapuhwa minamato pamwe uya uya anoramba achikuchidzira futi madumu ake achiita se achisundidzira kwandiri kubhizinesi rangu riya rematomatisi riya chiita ino yatinoti back to sender handiteka panapa kana tinoti furatidzwa handiteka kureva kuti tine miminamato strong yatinokwanisa kubhloka mhepo ipi iyo zvatumirwa nevanhu kwauri kubhizinesi rako kana upenyu hwako zvokuti munhu akadaramba achida kuwisana newe anostroka kana kutorwara handiteka because anenge akuda kuba because zvinomustrokesa ndizvo zvari kushandisira iwewe ndozvinomubekfera zvipi izvozvo alright saka back to sender panapa inobatwa neukuru hwayo makati ese amuri kuona aya ndo mabasa awo handiteka anoitwa handiteka yes taka tinoita back to sender iri serious panapa imwe back to sender yamakamboita imimi mega mukanzwa kuti pano ndarova basa asi pakaoma yanga iri yei alright back to sender yatikaita tikaita back to sender akawanda asi mune akawanda iwe hatidzurei mamwe pane imwe yatikaita yemugweru handiteka yemachiundura vheji machiundura pa chief Kambisa handiteka pana vamwe sekuru vainetsa so sekuru vaitozikanwa imomo ndivaibheja asi takaita back to sender tikaita vakatanga kusangana nohondo dzavo sekuru avairoya kuti yanga iri munhu yanga nezvikwambo achirombesa vanhu kuti akakaromba yanga akaromba aiita sei aipedza vana aipedza vahama aishandisa vana kupengesa vana kuita vake vazukuru vana handiteka vamoita marombe handiteka saka patakazoitana mhiko naiye akati masango aundikurire ndikatione kuti simba ramwari ninanga chechinokurirwa sho takaita zvatikaita anopedza 2 months ndobvarwa pasi handiteka yes tikaita back to sender pamusha pangu chapisha munonzi matikaki padarwen apa pana mwana mbuya vairoya imomo muvillage vanozikanwa mangu muarea muvillage imini mairoyiwa zvisingaite 2 mairohwa zvekuti zvechivanhu chikanyanyisa kubva pandakapinda imomo muvillage imomo kana makasvika muvillage mobvunza kuti akanyaradzisa ngoma dzese dzairirarira munomu ndiani munonziva kuti ndimatumwa masango handiteka varoyi vazhinji chemberi dzemuvillage mangu dzakapera kuenda ndakarovera hoko dzekuona varoyi dzandakarovera muvillage chete ndisina kudze ndakangotarira masabhuku ndakurovera hoko dzekuona varoyi munomu kuti manyanya kufiwa handiteka noda kuti chiedzo ndakatombosangana nechiedzo chakakurisa handiteka ndatombotanga kunamata nechipinda muvillage kufura sangano ndasangana nechiedzo chakakurisa vaitorwisana neni zvisiriasa handiteka yes kutiona kuti
kana ukasvika pamba chezvibzvi taura ndizvo zvandataura maisangana nemedzi ipiyo utonosvika pamba utononzwa kuti usiku panze pofamba wafamba varoyi anditi yes utoona kuti ndakamboti imwe musi ndaenda kumusha motikari yangu chaichai anditeka yaidhiraivha nowakomana ichingosvika pakona pakeviso yakarwa nenyanga ikatese ikapidiguka yes muchitaiona nyanga yacho nyanga tikatozibata yomumwe mudhara so anditeka ari muvillage imomo yes akazosvika papopochiwa nyanga ndiani yangu anditeka yes saka nuwamwe vanhu vakati vatikabudisa horoyi vakawandisa muvillage imomo vatikabudisa horoyi tikawati makadzokera tuhoroyi munofa zvoti ndimwena muvillage mangu chero vamwe vari kuona paslai media ipo papa vanoziva nezvepadiki vanopupura kuti shuwa basa riri kubatwa ende shuwa zvine umpo anditeka shuwa zvimanyepo yes anditeka kana zvimadrama ndo zvimwe zvatikaita saka nhasi village bedu chiyamo chemberi dzinoroya hamusisina funga dzakuita zvekutoverengwa kuti asa kutoverengwa kwacho ndongowatoiona chemberi iyo takarwa basa rakakurisa anditeka yes ndakaenda munzvimbo yerushinga mune mwe mudhara airoya aita kuti ndaenda kuuk masikati machena mudhara arimo murushinga muyanditeka takaita mimwe migwadzira dzatakaita kunonzi kuzasi kuvillage kunonzi kuna masanga kwana Gwashure andi takaita minana ikoko iri serious takaita basa ratakaita ikoko mudhara akasvika asiya uroyi zamara akunamata anditeka right saka zvimwe zvatakaita zvatakabatsira zvanditeka aiwa ipapo tapanzwa pavaroya ndadango taura yekupedzisira yamamaoda zvakawandisa anditeka zvatikaita ndikazoita pamwe mudhara umamutare anga anotengesa kunonzi kudanga mvura kanditeka pamashops pamiri panditeka anga akaoperetwa kuchipatara anditeka akabviswa zvikanganwa mazvichi zvehuku anditeka gumbo rake kuchipatara yes mushure menge taita munamato gumbo rakazvimba akazinda akazobviswa zvikanganwa mazvichi zvehuku anditeka abviswa zvikanganwa zvavo zvehuku muzati mudhara iyeyoka akaitira nguva abviswa zvikanganwa mazvehuku asingafambe futi almost kuma 10 years takazomitira munamato akatanga kufamba muroyi wake akabva afa muroyi wacho anzi aigara kudora anditeka kunonzi kudora uko yes numwe mudhara takaitira back to sender akabva mumozambique pabhodhera pamozambique paya manika kwekubhodhera chomozambique pamirapa ane mumwe munhu aimushungurudza anzi angari mukuru here pazimura paya aimushungurudza wacho tikaita minamata tikaita futi munhu yakaita sefuti akarwa pasi anditeka kozoti kune vanodzinga vakuti kaimi ndimuri kuroya nokuti ari kufa nouraya munhu mishonga yake mishonga yake anenge achikubatira iwe kwete imimi yes kozoitawo gatisiyana pane umwe mucelebrity wamamutare anozivikanwa sereka nditi anga akumakore almost 50 years asina kana mwana muchindi asina kana kurwara kana kuti sei ndakamubatsira ndini izvi zvitaura kuno ane vana akatoroora akatita vana akachata tinotenda ane 50 years saka matestimony ebasa akawandisa muno murugare muno mumo hatitaure muno murugare muno munozikanwa muno manga mune mbiri yevanhu vari serious ukuthi ndaiti 4 kuroko dzakachaya ndatenga kudikitira madeza ndatanga kusvika kunze kuchene muno murugare muno mamuri serious asi kubva patakapinda muno murugare richita minamato takavharisa saka zvinhu zvakawanda saka chinoita chekuti isusu wototukwirawo makomo tichinamata chiwedzera kunamata bhozi vanatende tichiwisira matambudziko awo mhepo yedu tiyafuti munhu kwachi nokwatira ndimapona yes saka matambudziko akawanda tinosangana nawo ipapo ndachida kuti tabata nyaya yekuti kune vanhu vane godo vanoita kuti bhizinesi rako risafambe uyewo zvekare zvimwe zvacho zvinenge zvichiti kuti mhanza yako inenge yavharwa tikabatawo zvekare kuti kana une bhizinesi rako unofanira kuwana protection inenge ichiitwa pana ndopatabatazve zvekare kuti ivo varoyi vacho vanenge vachikonzeresa matambudziko ese ekusavhurwa kwemhanza kusafamba kwebhizinesi rako kuroyiwa kuti zvisaite zvese izvozvo kunoitwa futi back to sender ngatichiuyai pane imwe nyaya iri kunetsa mazuva ano kuchitana kwanyanya baba kuchitana kwanyanya izvo zvizi nyaya inenge chinonzi ndakabata meseji pafoni pake ndakazodii mwachiramba mwachita sei dzimba dzoitwa sei kuti dzivakike kana takasangana nekuno kubata kuapostori faith church chinondika chekuti kuno kubaba tiri kutobatsira vanhu vakawandisa vane dzimba dziri kunetsa iyo ndo nhau zhinji chekuti chiro mafoni pedu apo ntoona kuti tiri kubatsira matambudziko edzimba kunyanya
dzirumvakika ere dzikusheka baba dzirikusheka dzimba dzirikusheka tirikutoya kudzivaka neminamacho chokwadera tirikuiyedza nepatinokwanisa napo. ngatiti munhu awana murume wake ari kuita gumbumba panze vakadzi vanoti anondichita handiti panoitwa sei kuti munhu iyeye agare akangotarisana nemba yake nemukadzi wake waakapuwa naMwari ye kureva kuti panoda kuti munamato urubatanidzo yes pane minamato urubatanidzo rokuti vanhu vanofanira kuziva kuti tiri nyama imwe chete, vanofanira kuziva kuti rudo uchiendeka chekuti vanhu vakaona mistakes anoitika ndekuti mistake akaitika kumudzimai wako tomboti tisingatara mistake yekuti apozi mukadzi anonambiwa upombwe nditika saka chiendeka chekuti ukaona mukadzi aita mistake kuti isiri upombwe aita mistake wanoti mukadzi wako iwe hasigona kubika ndosaka kuno zvimakosi zvinoitwa zvokuti vanhu vadzizoita kubika kuita kuti mudzimai wako urambe unaye kana uchiona mukadzi wako hasigona kugeza supu gravy chaiyo adzidziswa wati mukadzi wako hasigona kugeza suppose kunge une time yekuti mukadzi umudzidzisewo nyaya yekugeza andopona chiro angawe murume wakasiri kugona kugeza suppose kungona time yekuti murume wakadzise kugeza than kuti ukazowana murume akachena kunze kuti ndakuda uyu noda kuti akadai no wako ukatomugadzira aenda pastage ipi futi iyoyo chiro mukadzi wako akwanisa kumuchenesa futi nekuti achigeza aenda futi pastage ipi iyoyo saka chinoitika ndechekuti vanhu vari kushaya counseling chete mudzimba mushaya counseling saka ndozhinji saka tipedza kutaura kuti machechi ukwanditika dai tichimbowana nguva yekuti panoparidzwa ivhangeri vanhu vamboona time necounseling anditika zvinokubatsirai zvipi izvozvo kuti kuita mari haisi ndorudo you know that kuita mari chete kungowane mari chete uchiro ukatengera mukadzi zvese zvamunoda kutengera achiwana zvese asina rudo dzimwe mukadzi anotogona kutobuda kutorana garden boy chaiyo nyaya kuti hamuna rudo anditeka musaura kuti munhu anoda rudo zvinhu zviri pavanhu rudo nokunzwanana anopaona kuti pakava nerudo nokunzwanana communication chete mukadzi woziva ndiri mukadzi ndinofanira kubva apa ndichiperera apa anditeka kozoti kuna vamwe vakadzi vari powerful kudarika varume kuti anototi murume wacho aende pasi pake no murume akapiwa chinzvimbo chake kureva kuti mumba hamunetsani saka dzimba dzida kuvakwa nezvinhu zvakasiyana siyana kune zvimwe zvinoda minamato kune zvimwe zvisingadi minamato zvitoda counseling cheche yakasimba mapona saka isi vanhu vakauya panapa tutakatatokuti nyaya inenge soda minamato inda inogeza minamato asi mbowane nguva yecounseling amaidzorera muromo wani wenyu muri kunyanya sauti stereki mukunyanya kutaurisa stereki kandi baba dzore hasha mukunyanya chi hasha stereki inoti murume akadzingwa murume akaita boyfriend akaita girlfriend kunze inoti anoona ninge moyo wake sinoperera kupi ikoko bozi rudo anenge achipirwa unenge rwakawandisa dai kupi kumba asi no kuti temi yoyo okupa rudo rwakawanda yoyo iwo uchienda kunza mukadzi wako chimwarika imboenda pa stage yakadai atiteka mukadzi wako edza kukupa rudo rwakanaka saka chinonzi rudo kuwirirana nipfungwa dzenyu kunzwanana zvamba zvakanaka ndamapaona tataura nyaya yevaroyi tiri kunyaya yemabusiness kuyakwe idzo dzimba idzi hadzina mhepo here dzinosundwa dzekunzi mhepo idzodzo imba idzodzo dziite seite mutswi ndosaka muchoti saka isusu tutatavheneka tunoti problem iyi ndeye uroyi here kana kuti kuzvida andamapaona yekuzvida tapedza naye hanzi pane uroyi nawe uroyi dzimba dziri toputswa baba neuroyi baba zvakasimba undonza mumwe munhu aitobuda nedhimoni kuti ndina tete vake anditeka ndina mbuya vake asoti agare mumba kureva kuti kune vanotosaidzira kuti munhu iyeye aite chifambi ende vari veukama anditeka vanotaidza kuti munhu aite upfambi dzimwe dzinguva paunodedza vanhu kuti uyai pamuchato wangu pai pano vanotobva nevhipo pamuchatepo paya vachiita sei vachinogadzira kuti zviso zviite sei zviparare andimukona saka mamarriages eandoparadzwa futi nemhepo saka panoda kuchiitwa munamato wakasimba ndosaka kuti mumwe munhu panouya kuti abada kubatsira kuti uda kubatsira kwako zviro zvomurume akatiza aka asi kuona here kuti iwewe murume wako asati atiza pane mhepo iripo iri kublock ikapasana murume aite sei atize saka mhepo inofanira kutanga yasudurudzwa kuti chete murume panodzorwa zvinoita sei zvinobuda zvakanaka nekuti ione kuti varume imbwa kuti abva pauri usingatoziva kuti zviri pauri ndo zvaita sei zvapasa zvadzinga murume andorikona saka zvinhu zviri kuitika izvo zvinotika futi kuvarume futi chaiwo anditeka uzati kuna mwe abereki vane utsinyi mwe mubereki anoshandisa mushonga kuti mwana wake murume apota achirara naye uona kurarwa naye cheche zvotika nakaenda yes zvotika nakatoenda kuno akaroora mukadzi uye hatomboonekwa sechinhu
iye ndorarama asingaziva asi amai ndivanenge vachitoita vachiita murume mwana nemushonga. Yes, kwozoti vamwe varume chechavandita vana vavochi vakadzi nemishonga kuti vana vakaenda mamarriages avagare vanodzokera pamba. Yes, vana chechapanoti usai kune mwana wechikomana asofanira zera rangu rino rokwanda kutakura kuti mari yangu isandabata panapa ndomanya naye kuna mai vangu kuti amai oi mari ipai murora wenyu ndimi aiwa isaini iyoyo no isaini kuti something wrong uri kushandiswa wakapfunga idziro. Yes, kuti ina mai vangu ininika murora ine mukadzi wangu ini ndiye anofanira kutora mari achinopa amai vake. Amai vangu havana nidhi kundibvunza mari ini, amai vangu havana nidhi kundibvunza chikafu ini, vanofanira kubvunza murora wani wake anditi wopedzwa nemurora wani wawo. Ini ndofanira kumhanya kumusha kwomudzimai wangu ini ndinoona kuti amai vake vadya chii ende waita sei ndotuma mudzimai wangu mhanya unondipirawo zvinhu izvi kuna amai anditika. Yes, kureva kuti hapana nyaya dzekushandisana apa. Saka kune vana vanokontrolwa nevabereki nekuda kwemishonga, you know that. Zviri toriko zvine zvipi izvozvo. But when Jesus was on to salad, go to zero. I love my dad, you know. I love my mom, you know. Zviriko zvitoriko zvatika. Kozoto kuno vamwe varoro futi vanototoka kana arorwawo akagarika zvakanaka. Hayaziva kuti mwana uyu akadzidziswa nevabereki anditika kuti akutojisa murume otoshandisa futi murume wake mushonga usiri right anditika kuti akangamwa chichi hama dzake akangamwa amai vake. Yes, amai vake akamurera akamubereka anditika. Saka zvose zviri basa maboth sides. Saka imhepo dziripo. Saka uroyi kuti ushanda futi kumamarriages. Yes. Hauzouroi here manje kuti mamwe machechi ari kutoti rambana nababa vako namai vako nekuti havana mati. Inzwai patinokura munhu anochosa zvaanoda. Tichikura kumusha kana muchiri pasi pababa naamai munokondrwa nababa naamai vanokudza kuti handii kuchechi tinonamata ende chomutedza zvoita zvavari kuda. Kana wakurawo wane imba yako iwo ndiwo unodecide ndoramba chiteera here uku kana enda kupi ndienda uku. Asi wakazoona vanhu manje still kana munhu akaenda uku hazvino kuti tisiri hama nehama tiri hama nehama chero atomwa doroko tiri hama nehama munin'ina wangu anditika kureva kuti akachizohanda zvaanoda. Saka makaona takupesana manje kuti iwe hausi hama yangu kuti hauna mata ndozvikutoitika tine vanhu vakawanda. Tinoona amai vakatitumira audio vachipopota kuti vana vangu vese vari pfuva ndakadzidzisa vakatorwa ini vakabva vanzi chiendai munooneka vabereki venyu nokuti ndisatani nekuti hamusi kunamata. Vabereki avo ndivakavakudza zvezvezvi vana vaprofita vakudaro varasika kurasika kwege anditika kushaya zivo anditika. Yes, ngatisiyane inayo nyaya yatiri kuda ndeyekuti kunoku tinoda kuti dzimba dzivakike. Handiti mataura zvakasiyana siyana maererano nezvinopunza imba, asika kune mumwe munhu haana zvaakaitwa naamai yake kana nababa yake asi anongoda kungohura murume iye ishave baba ishave anoitwa sei munhu iyeye ishave anoda kulokwa anditika. Kana muchiti kuloka mukutaura kuti tine makizi atinoshandisa pakuloka. Nofunga iyoyo ndiyo kutrenda mazuva ano yamadzibaba masango yelock center because tiyo ndiyatiri kutoita iyoyo. Alright, dzitsanangurire nezvayo unobata munhu loko anditika. Mukadzi wacho iwe uziva kuti murume wangu ari kurukura kungoya neloko rako tokuudza zvinodiwa anditika oya nazvo tobva tatishandisa ipapo tobva tadoloka. Murume akaenda kunze hapana chinhu chinoitika anditika. Hapana chinoitika mukutaura kuti hapana kachero kabata mukadzi munotaura kuti nhengo yangu yemurume haitosimuki zvamuchose zvinhu zvakatodhakwa. Zvakatodhakwa. Chero ndikatenga matablet zvakadhakwa zvinhu zvakatodhakwa. Zvinhu zvakatodhakwa. Chero ndikanwa mishonga yemusana ichi ndati zvinhu zvakadhakwa. Zvinotikira mbamani mako chete. Yes, zvinotikira mako chete. Chero nevakadzi vacho totowaloka futi kupi kunoko kuti chero murume wakada kuedza kuita zvada kuita zvinhu zvakangodhakwa. Munotorana zvenyu motoenda kuloji mobvisa hembe. Hapana chikwe amen. Kuno kumurume anoneta simba nditi ko kana ari mukadzi chii chinoitika kana alokwa mukadzi chii chinoitika dai vaenda kuloji vabvisa hembe chii chinoitika. Iyo murume wasangana nemukadzi ninga kwenopera simba iye wacho waada kuita ufambi naye iye inopera simba wada kumanikidzira unobreeda. Kana wada kumanikidza kuti aenda nhengo yacho haikwanisi kuita kutofamba mukati machemo. Zvinhu zvatovharana. Pane patori negarage door. Pane pakato garage door. Already saka toti kumukadzi ateswa garage door. Azvokuti hapavhurike nemumwe munhu kunze kwakwe unenge une maki. Muridzi wacho anditika une maki. Kuziva kuti zvinhu zvatinamata tinozokupawo kunwa.
Okay. Watch anenge auya kuno kwa chindana kwa mna matoko neki yacho ye tinopa kuti kumwa kuti iwe kana uchingwa kuzi tamba nemudzimai wako aniteka iwe kwauri zvimwe zvichita kunzo azviite ya ivo vari kuzvinzwira vega vateereri kuti aiwa inini kana ndisinganzwisisi ko alright mukutaura zvevanhu vanenge vari murume nemukadzi handiti ko indine girlfriend yangu handisi kuzoda kuti iite chipambuko asi mukadzi ndinaye kumba asi pane girlfriend futi kana kuti vanhu tu havasati varoorana pane mukomana nemusikana vanogona kulokana here chinonetsa chekuti depends nekuti wawirirana sei vari vaviri vanofanira kutaurirana because chitinga chekuti hamusati maroorana anditeka saka iwoko mangwana wakazoti vanchamuda iwe wamuloka andokutsinyerewe saka kuri kuti vanofanira kuva nezvinhu zvakapakajeka muri kuti baba naamai ava vanoudzwa vese here kuti taakukulokai ani baba vakaroorana panouya makaposi panapo panozoti mumwe murume wanonzvenga ouya kugadzira mukadzi wake kuti mukadzi abuda kumbomba kuno vakadzi vanonzvengawo futi ouya kuti murume wangu abuda kumbomba anditeka saka kanditese ndiroke chatindotarisa pana muchitarisa kuti imarriage shuwa here kandi hapana marriage anditi vamwe vanotozomboona imataura zvokuti garaji door rinenge rakavharika nengo inogona kushayiwa simba yoita spaghetti ko kune here zvokuti vanhu iva vanogona kuramba vakanamirana izvozvo handizvikwanise kunoatanga tangoti pajeke nekuitira kuti mutambire mafoni chaiwo hatizvikwanisa isi chotinokwanisa kuita kuno chekugadzira anditeka tagadzira pana zvinoitika papi ipapo alright tichiri panyaya yekuvaka dzimba iyoyi pane zvimwe here zvamunoita zvine mubvunzo wandisina kukubvunzai takanangana nekuvaka dzimba dziri kutsemuka kana kuti vanhu varida kuramba kuvaka dzimba dzavo idzodzidzi kuti dzigare dzirichi vari murume mumwe chete pamukadzi umwe chete chikuita chenje kuti murume chete pamukadzi umwe chete zvinodipenda nekuti mukunzwanana sei anditeka nokuti munhu arambidza kuroora ndizvo anditeka yes murume anoroora vakadzi vanoda anditeka dipenda nekubatana kwenyika nekuzivana kwenya anditeka yes asi chinhu chaicho chatinokudza chengoti tisu vanhu vanoda kugadzirwa tinokurudzira lokusenda iyo anditeka tinokurudzira lokusenda anditeka like ndikuti dzimba zvafanire kunamira mataura anditeka iyoyi achitaure panapa pozi ye is secret iyoyi iri secret iyoyi inoda kuti tautaura nonhu pafoni anofanira kuchuza zvakuita zvaari kuda pozi iyoyi inonetsa pozi pane zvainonetsera saka chichienda munhu takumudza kuti zvakadai kuti unoda here kupinda tinyaya yekuipublisha stereki anotemana nematemo nokuti mhando yako unobva wazonatsoibata redhi iyi zvinogona kunorambira iko kubva atozviziva kuti asi kutongogara wangokwadza mhando kunenge kanaka bhozi kazhinji ukana vanhu vanopfimbirana vakadzi kazhinji ishamwari neshamwari saka kumboseta kuti ukomenda wakafamba zvachichucha ropa wakazvimba zviraiti kusvika auya kukumbira ruregerero that's the best unopaonaka saka tikuti isusu dzimba dzidzi dziri kuputsika marriages aya anoda kuwaniwa nguva yekuitwa minamato alright tiri mudzimba imomomo chimwe chinoponza dzimba kushaya mbereko iyo dzimwe dzenguva hakusi kuda kwemunhu saka chiti pamwe dzimwe nguva mukadzi ndiye akalokwa nevaroyi chibereko chakasunga kuti akwanisa kuzvara murume pamwe ndiwo akarokwa nevaroyi kuti wakwanisa kuti futi kuzvara saka kuno kuisi tinosunungura tokugadzira mberi kuti tokubatsirai mberi kuti tobata makasvika pasuwe pedu apa funga munongonzi matestimoni vana vangasina vana vakawanda kwazara vana kutamba pamasowe vakanga vasingatenderwi nemuroyi kuti vafambe panyika ine vari kukomborerwa naMwari handiti vamwe vanenge vachitiwo ndoda kusumudzirwa kumabasa chinokosha kuti usimudzirwe basa kana kuonekwa kugadzirwa unouya kugadzirwa kunoko 2 months epenywa kuti varongo wako uzokupiwawo nyembe dzinoonekwa anditeka pamwe nekamota futi tiri panyaya iyoyi yekuti vanhu vari pamabasa ipapo unogona kutoona kuti mukana wokusumudzirwa unenge uinawo asi unongona kuti pamwe unogona kudaidzwa muinterview yepromotion asi haizouya kana kuti ikauya inouya isina mari unenge watokotsereswa kana nemhepo anditeka kuri wati mhepo iyeyi yapasa kuti wawana kumukana wekuenda ikoko asi dzimwe dzenguva utoona kuti basa rasina mari nyaya yekuti
unenge uchitushandisirwa mushonga upano vanhu vanotushandisa maremote ari serious maglass yekuti anokuona zvithu zvauri zvauri kuita kureva kuti chero kutidedza kuenda vhiya ndinotapinda muofisi hombei ngatikontrolera tise abve imomo kana zvinhu zvakazvidhakwa saka vatoriko vanhu vanokontrolera zvinhu zvipi izvo zvavaroi vachireketa variko ngatidzokerere pamunhukadzi akangozvimirira munhukadzi munhu akangokomberedzwa nematambudziko akasiyana siyana mamwe anosanganisira zvourwere pane here zvimwe zvamunobatsira vanhukadzi angozvimirira anokuti ini sekuru kana ndikauya kusejari kwenyu madzibaba amasango ini ndine urwere hwakati nehwakati nehwakati wamunobatsira madzimai vanonyanya kuuya kuno vanouya nenyaya dzei tobatsira madzimai akawandisa nditika paurwere hwakafanana madzimai vamwe vasingapise mira nditika yes nditika vasinganzi kana kuda varume you know that tinovabatsira nditika muni iye zvinotoitika munhu zvinotoitika izvozve nditika zviriko zvakanyanyisa ani ndisaka kuti narume achizotiza amba macho nyeti mungu mukadzi miri wake unenge usingaite usingadzivi yes anditika sati mimi namata tinokugadzira tokupai towadza tine moda anditika yes kozotiwo matambudziko vamwe vanochiti mazano like vachinji vanenge vane matambudziko emudumbu ezvibereko anditika zvikasata kensa anditika saka matambudziko emudumbu vamwe ndajeko risingaperi saka tichito namatesa tinobatsira papi panapa iyo anditika yes vamwe vanenge titodzimba nezvibereko vamwe titodzimba nemusana anditika saka tikubatsira zvinhu zvakawandisa anditika aino tichiri panyaya iyo mambotaura zvokuti kune varoi vakawanda kune vanasikana vokuti anogona kutera kasingaperi vanobatsirwa here kwamadzibaba amasango anobatsirwa pana takatomba munamato yonhasi panapa kusoma matema zvinhu zvatostopa tinawo anditika tepi minamatepi iyo yese yes vamwe vari kuita vana vachingoti pamwe anogona kuti vangosvika 3 years mwana akutoshaya imba iripo zvese zviripo zvinhu zvese zviri right asi ari kungoita nyaya yengoti vana vanogona mwana achingosvika kuma 3 years gore chienda kumberi 3 years kureva kuti mwana iyeye kureva kuti pane mhepo yechikwambu munhu angari mukadzi wechikwambu munhu iyeyo saka mukadzi wechikwambuka chikwambu chinogona kuuraya vana ivavo kachigona kuvaregedza vana vachikura savarorwe vanenge vari vanochi vachikwambu kureva kuti unenge wakarora mukadzi wechikwambu kandi unenge wakatora murume wechikwambu anditi mapaonaka saka bozi kana ari masari anoitika kuvakadzi aya anobvisa iri nhumbu kazhinji kati mwana achingozvarwa aite kana 2 months kana mwedzi anofunda masara anditika yes saka ukaona mwana akusvikawo kuma mwedzi akadaro chienda kumberi kureva kuti makore akadai kureva kuti pane mhepo yechikwambu iri kuuraya ikuuraya vana yes ati zvatovawo neuroyi maspiritual euroyi ayo yes saka izvi takanyangana nenyaya yezvikwambo iyi makambosangana nazvo zvinonetsa here vanozviziva vazhinji apa kuti madzibaba amasango vandokubasa kwawo anditika yes tasangana zvakawandisa hamuzviitike zvikwambo tichikeba anditika tasangana zvakawandisa tichitogadzira misha isiri kugarika ichitogarika ndio zvimwe zvikwambo zvokandi zvatiitira maback to sendaka yes saka kuti zvidzokere kupi ikoko chero baba wakafa pakasara vana vasingazivi kuti chikwambo ichi chakatowa kupi isu tine zvatinoita panapa totokudza kuti chikwambo chakatowa kwakati chiitai kuti imimi titeminamato iti serious yekuti chingodzokera kupi ikoko anditeka nokuti mamasi makachitora akafa animapona kune vanhu vanotaura nyaya imwe yekuhakira yekuti panogona kana ndanga ndakaroyiwa kana nababa mukuru wangu kana nani vanobva vabuda vachitaura mashoko ekuti sei ndiri kumuroya hapana zvaanoita izvo zvinomboitika here kana chiri muri kumasowe kwenyu zvinotoitika kureva kuti pana umwe ndohakira mhepo kumasowe kweduko unodza machitobuda kuti ndini ambuya vake ndini baba vake anditeka zvinhu izvi zvinotoitika izvozvo kureva kuti mhepo iri kupfeka vanhu iriko yeuchereketwa iyoyo Alright, zvimwe zvamuda kutaura pane zvandabvunza zvese mari mabasa anobatwa nengirozi iri pana madzibaba amasango ndezvipi zvatasiyira zvakafanana nekuti munhu akazvimba makumbo vamwe akazvimba matumbu anditeka tinovabatsira panapa anditeka zvichiita zvipi izvozvo achitosununga achitotanga kutofamba anditeka kuzoti vamwe ndavaproblemu yemusoro musoro unenge uchitambudza wekunguva yakareba tinobatsira makumbo ekurwadza tinobatsira anditeka saka nenyaya dzewana nedzodzo saka zvinhu zvakawanda zvatinobatsira saka chatinoita pana mchoti tanga tanamata nezvazvo toona kuti matambudziko atinomakwanisa here kumaita pana ndiye uchidzai zvekare panapa pasejari mati munoshandira mazuva api mimi pasejari panapa hapana mazuva like vanoita maprivate avo vanongofona akakwanisa kubhuka chete upiwa nguva yake anditeka kuzoti madays anoungana vanhu vachitedza Tuesday, Thursday neSaturday anditeka yes Sunday tinge tiri pamasowe muri pamasowe yes masowe munotanga nguva muchipedza nguva 9 o'clock kusvika
na 1 o'clock 2 o'clock post tino mwana nona matuna matina vanobva kurefu tida to waone nguva yekufamba nguva ichiripo plus 2 anafana kugarisa pamasowe nguva yakareba. Okay. All right. Yes. Then tichipedzisa chirongwa chedu chanhasi. Kune vanhu madzibaba vatanga tasirira vana veZimbabwe vakapararira nepasi rose. Kune vanhu vari kunze kwenyika. Vanhu ivavo vanobatsirwawo sei kwamadzibaba masango? Vanongoita appointment yavo chitobhuka. Kana vabhuka tovaudza zvokuita nditika ubatsirwa. Yes. Zvati munovabatsira parunhare? Parunhare. Vazhinji vanoita nezvevideo call. Munoita video call. Itoita video call, WhatsApp call anditika. Zvafati kana munhu wabhuka kureva kuti unofana kuwana nenguva anditika yekuita video call. Ndio madzibaba masango achizvishuwa here. Ndiwo here. Yes, anditi mapaona ubatsirwa. Anditi mapaona yes. Vamwe vanhu vazhinji vanofungidzira kuti munofana kunge muchingobatsira pachena. Ndo zviri kweri? Zvakafanana makaona chitora na Sly Media. Chitora vamwe vatotora masocial media chiuya kuzoita mainterview. Vanofamba nediziri. Tinotovapawo mari dzatinoapa. Ndichokwadi hakusi kunyepa. Chiro kwanza chitira paredhiyo pa Star FM pai tindabhadhira mari ipo pai kuti utaure. Chiro kana National FM tindabhadhira mari. Saka tindabuditsawo mari yekuti basa redu rese rifambe anditeka. Kozi kune dzimwe nyaya dzino yakuzotowa kuno kwanditeka kuti munhu ada kutora nyaya iyo yanditeka. Still tagara isuka panapa patino panobhadharwa. Zvava munhu ari kunze kwenyika ka hatiwani time yekuti isusu tingakuti isusu takutombosiya vanhu vatiri kubatsira panapa tanga tambotaura newe tifungidzira kwenyu tobatsira vanhu vangano right pazuva right anditeka saka kuti munhu akaita appointment yako zvinhu zvakarongeka ende tu nyaya yemubhadhariso yeka yekubhadhara kuona munhu wamwari haisiwe kuno kuchete iri kumasangano azhinji zvese zviriko saka iwo kuti kureva kuti wakauya panapa anditeka kana usinawo mari undongobatsira pachena hazvina nabasa chero ukayasande pamasowe unobatsira pachena hazvina nachi hazvina masowe yes anditeka unotobatsirika zvichifamba asi kana uda private yako inotobhukwa nemari yakunzi one on one anditeka kureva kuti tatora nyaya dzako zikura kuti unoona nguva yako iwe yokutaura yes ubatsirwa. Ivo vacho vari kunze kwenyika vangada kuziva kuti ndimunodaira mafoni ese here? No, pano vakomana odaira mafoni anditeka pano vakomana odaira mafoni vakomana kapedza odaira mafoni vanozorifeya kana munhu abhuka panozorifeya ouya kwandiri nanditeka kuwhatsapp yangu direct inini ndakuchitara newe direct. Naika. Yes. Mashoko enyu kupedzisira kuvateereri veSly Media vanhu vanofanira kuti vabate panoponesa ngoma Sly. Nditi kuti rambai makatsika paSly Media ipapo muchiona zvakaita se zvakawanda. Nditi kutarisa kuti pane vamwe vanoshoropodza havashayiki vatoriko keyboard warriors tu vawanditeka vanenge vasati vane dambudziko akaita dambudziko munhu iye anomhanya tu vamwe vacho vanenge vatori maprofita vanenge dziri n'anga dzichikriticize anditeka saka tega tega tinotowisana saka tikuti isi munhu ngabate pandase panoponesa anditeka umboyedza ziva nhamo yani yako saka munhu akaziva nhamo yako otoziva kuti ndakuyambuka nditeka unoyambuka imbozviedza panokutanga wambunzo zvevanhu ubva waora mwoyo pamwoyo ndiuri kurwara iye vachautira zvazvanditeka haasi kutorwara saka iwe ndiuri kurwara ndiuri ndambudziko saka tingatoti Satani ari muvanhu vari musocial media baba social media Satani devil sakazara otora mwana atanga kutaura newe achitotukirira asina achata usina chatombotaurira kana kutadzirana naye ndonzi simbi yebasa akutoti haiwawo kureva kuti haana kana zvaanzwa atofana kunyora kuti haiwawo pfungwa dzakadhanganyika iwo kana kuti handitenderani nazvo siya vanhu zviita vaitese vazviite kwete kushoropodza vazhinji baba vanhu vakarwara vachinji tinovaona kumapostori uku vanenge variko wakaona munhu akarwara chazvirikuwara chatinomwana kumapostori tosangana naye kumasoko saka tuto vanhu ngavabate panoponesa mwari vaite zvakanaka. Tinotenda zvikuru kwazvo nenguva yamatiwanisa zvakare paSly Media. Tiri kutarisira zvakare kuti vateereri vakatikumbira kuti timbosvikawo kumasowe kwenyu timboona muchibata basa zvakanaka chaizvo zvinotodiwa izvozvo kuti musvike paground muchiona basa nditeka kuti usazorasikirwa muteereri weSly Media. Tiri kuti ramba uchisubscribe kuitira kuti ugosangana nemabasa anoitwa namadzibaba amasango muchiramba muchivaona nguva nenguva nematestimony tichanzwa nepasowe ravo tichisvika. Rambai muchifamba neSly Media. Maita madzibaba amasango komborerwai tinotenda.